Nechirungu ndoti am sad. Ndikubatikana nekugwadziwa. Kubva handisana mbotaura kugwadziwa. But nhasi ndauyawo ndakamiririra vese varume vari kuita bonde usiku nemaspiritual husband. Kana vari ameni vese vari kuitwa zvavari kuitwa usiku, varume nemweya yakaipa inouya usiku vanotarara inoita bonde nesu ya. Ndiringokumbirawo mweya uyu ndauya handisi kugwa nawo. But ndiringokumbirawo kuti mweya uyu wadi kuenda kumadzimai aya asingagutsikani pabonde aya. Ndiringokumbirawo kuti please mweya yemaspiritual husband kana maspiritual wives ya kana husband iyo kana mweya yese ino yemaspiritual isiri kugutsikana pabonde, please endai kumadzimai aya ari kuti marume edu vane tudora kana kuti murume wangu ane kadora. Endai ikoko munowapedza shungu, mumbotisiya kuti timborara. Muchatipa zvirwere usiku takarara muchifungidzira kuti mukuita mafanidzika. Muchatipa zvirwere usiku takarara, please maspiritual husband, please chimbotisiyai. Muchatipa zvirwere takarara usiku. Uko mumwe mudzimai anenge achingoti akangonzi uka1 otokurumidza kurara, otokurumidza kupedza. Muri kuuya futi kumudzimai iye futi momupama futi. Aiwa. Chimboenda kune vaya vasingagutsikani neka1 vaya. Vasiri kugutsikana nebonde rausangana naro. Praise ndinokumbirisawo maspiritual husband. Endai kune vasiri kugutsikana, kungava kana uri spiritual husband yemukadzi, enda kumurume asiri kugutsikana ari kusiya vakadzi vakugwadziwa vaya. Endai ikoko mopedzera shungu ikoko. Kana uri murumewo futi spiritual husband yemurume, endai kuvakadzi vaya vasiri kugutsikana nemidziyo yakapiwa varume avo naMwari. Boza hatinganoediti midziyo kana kuda kwokuti vadzimai asi kugutsa. Aiwa maspiritual husband, please ndauya takamiririra varume vese vari kushungurudzwa nemaspiritual husband usiku. 2025 toda kuti tiwo zvatiri kuchemawo zvigamuchirwe. Handiti takazamawo kuchemawo kuna baba vachivhayo kuti waiwa kababa, iko zvino baba vachivhayo vakaroora. Takutotendawo futi amai yoka kuti iko zvino kune zviri kubviswawo kubva kuna baba, tinopa kutenda mai. Dai mai vangu vane mwoyo wakaoma, dai zvisingatisaura kuti mai vari kugutsikanawo nababa, baba vari kugutsikanawo namai. Saka isi tiri kungotiwo futi maspiritual husband, isi tiri kugutsikana nemhuri dzedu dzatinadzo, tiri kugutsikana nadzo sezvangoitawo baba namai chivhayo. Please maspiritual husband, kundibve panapa kuenda kumarondera kure, kuri kunamatira baba chivhayo kure. Chingoendai kune vaya vamuri kuona madzimai asiri kugutsikana. Ini nemudzimai wangu tiri kugutsana, hapana problem. Chiendai kune vamwe vamunoda zvekuguta.